Ini ndiri kuda kubvunzawo, ndiri kukapa muno muSouth Africa and ndiri divorcee. Ndiri murume ane 42 years. Ndine mukadzi wandiri kudanana naye ari muno mukapa zvakare. Mukadzi ndiri kudanana naye takasangana muno patove nenguva yakati rebei, asi pakudanana tave negore. Ane vana vake vaviri, mukomana nemusikana, vari kuZimbabwe. Ini ndinavo asi handigare navo. Ini ndakarasikirwa nebasa gore rapera muna August. Kutanga kudanana kwedu anozviziva kuti handisi kusevenza. Iye munhu anoshanda kumakuchini, haasi munhu anotambira mari iri nani, anotongogarawo akabhuroka. Ini ndiri munhu ari kurarama nehwakumukwaku. Mwari vari kusesedza havo, apa ndichitsvaga basa hangu. Basa riri kuramba kutamba. Takange taronga kuti by June this year tinenge tave kugara tese. Apa ndaiva nefungidziro yekuti basa ndinenge ndariwana. Ndiri munhu akati endei hake kuchikoro, uye kana riri basa ndoshanda riri nani. Ndiri munhu akatengawo midziyo yakati, kusanganisira mota nestand kuZimbabwe kuHarare. Tarisiro yangu ndeyekuti ndisevenze nditore mukadzi tivake musha wedu kuZimbabwe, tiwanewo patinoti pedu. Zvese izvi zviri kuramba, basa riri kunetsa kuwana. Saka ndave kuita kunge handina hanya, asi ndiri kuda kumutambisira nguva yake. Kutaura chokwadi, mota chaiyo iri kundinetsa kufamba nayo, petrol iri kudhura. Kutaura chokwadi, mumwe wangu ndinomuda, uye kuti timise imba ndinoda. I was ready kana akada kuita move in, no problem. Nyaya iripo ndeyekuti iye ndiye ari kusevenza, saka handisi kuda kunzi ndakachiva mari yake kuti andibatsire. Anasisi vake ivavo vanotaurisa, ndivo vari kutodaro. Manje mumwe wangu ndiri kuona kunge hapasisina shungu zvachose. Kana tichitaura pafoni even neWhatsApp, unoona maanswers acho ma1 word answer plus nyaya hapaisisina. Munhu aiti pese pese ainditsvaga. Right now ndini ndave kutoita kumumhanyisa necommunication. Iye pachake ari kuzviziva kuti handina mari, pamwe ndamunonokera here awana mumwe handichazivi. Ndikatanga nyaya yake nene anongoti haazive zvoperera ipapo. We don't talk anymore. Ndibatsirewo hama dzangu kuti zviri kurevei izvi.